In the meantime vakataura vane $50 ngavapinda a few people vakabuda vakaenda vakamira vakati vane $30 ngavamira apo vakati vane $10 ngavamira apo kusvika zvanonzi right imimi mabvisa mari chiuya tiende ku1 to 1 tiite to 1 to 1 takaenda ku1 to 1 akanyatsotaurira Jose akati this is nothing kese nemukadzi wako what I want to do andikuprofitire pana muno muoffice because kunenge office kari pasi kakari paside because andiite pana muno muoffice ndoda kuti ndiende pacrowd she will be a testimony and you will see talking standing up that will be my testimony akataura maguys ake zvanzi this is a testimony andoda kunoita mukati ndikati asharp ona vatapinda mukati akagonamata akagopusha mama akapusha mama azvakashaya basa zvanzi anomozoya next time. Yes, hello. Hi. How are you, sir? Mushe mureti. Aiwa ndinofara menoti muri kufara here. Tiri hatogara ndakafara. Uona comment yangu yekutanga yekuti izoka if you doubt these guys ini ndakazviona kuti if you doubt them go there wonomira pamberi paFred woti ndi profit akatanga kutaurira zvese zvezvitupa zvako zvebirth certificate zvambuya wako zvamai zvekumusha kwenyu zvikaita tally then from there you start working with understanding him but kana tiri kunze so tinongofungira because tinongofungira kuti kunyepa because ndakazombofunga ndikati naini ko kana achinzi stage work how intelligent is he to claim each and every person nevakubva Mozambique kwese wobva akrema data racho rese abva aita chimurudzi haana degree wotadza kuita degree rekumabhuku ipapo parodinesa handifungi kuti kukrema ini mukona chiri kuitika some miracles are staged and pafair chaipo but staging yacho mukoma imbotarisa mukoma kuti staging yekuti unonareta uyu vari 20 I mean ukatinareta munhu 1 I can understand because unongoenda through the list yawapuwa ka ndo pacho pandoda kuti ndikutsanangurirei kamunyasopanzwisisa ipapo uri kuona Fred uye ka anotoona zvimwe zvinhu anoita sei anoita achispice up but simba rake manje riri questionable manje muri kuona because ini ndikakuudza kuti uri kugara kuUK uri kugara pahouse number yakati mumba menyu muri 4 muri 5 what's next zvinobatsirei muona sense yangu saka but problem iripo ndeyekuti izvo ava vanozonzi yield dai vachidzoka vamwe vacho vari kudzoka zvavo kuti vachizopupura kuti zvanhu zvaya zvakazofamba mufana akatora ivhu akanzi notora ivhu ugoya naro yekufamu akati ndakwira malifts ese andakubhadhara and I'm still got that $10 baba inini handikutaurire nyaya dzekunyeba today I can start to be a prophet and ndogona kuswera ndane mafollowers because I've been in this game and I understand kuti chigame ichi chinotambuka sei ini ndakaita marketing manager wasekuru Banda the famous the richest traditional healer in Zimbabwe. I know how these guys work. Ndakashanda nemaprofita akawanda mamwe atisingakwanisa kutaura mazita avo. I know how these guys work. Saka musafunga kuti tinovavenga vakomana hatitombovavengi vakata zvinhu zvechokwadi tinouya nawo vanhu paplatform towataudza kuti onai zvaitwa izvi recently ndakaita vhidhiyo raProphet Jose naPassion Java ndichikumbira ndichionawo maonero angu kuti but Prophet Jose vakadai Passion Java ari kurasika apa neapa neapa hazvirevo kuti ndinoziva but pane zvimwe zvinhu zvingori obvious and zviri clear. I've got people vaenda kuchechi kwaFred vachinogara kumafront seat chaiko havana kumbobvira vaita a single day ravakaprofitwa. I have people vakaenda kunonzwani kwaProphet Paul vainogara ikoko
You see, so that is true. That one is true. He pinpoints people. Yeah. Iwewe, vouya vanhu. I think it happens kuvese because ndakaenda kwaJose. My wife tauri. Akaita like a stroke. It's not a stroke. Inonzi Alzheimer's. Kana ukada unomufonera Jose ndataura nemunhu anonzi Musenge. Akauya kuMbare ndikiri kunzi ku netball stadium. Ku netball kuMbare. Then ndikavaona they were saying you don't pay anything. Ndikatotaurwa nevanhu vacho macomrades aripo kuti ukazonzwa paine munhu anenge akuti uchabhadhara, you are in the wrong place. Pano havabhadharisi, right? I had my wife, she doesn't talk, she's on wheelchair. I'm desperate. I'm very, very desperate for my wife to recover. Wanzwa, ndiri desperate inini. I went there. In the meantime, vakataura vane $50 ngavapinda apo. A few people vakabuda vakaenda vakamira vakati vane $30 ngavamira apo, vakati vane $10 ngavamira apo, kusvika vazonzwa right imimi mabvisa mari chiuya tiende ku1 to 1 tiite to 1 to 1. Takaenda ku1 to 1 akanyatsotaurira Jose akati this is nothing kesi nemukadzi wako. What I want to do andikuprofitire pana muno muoffice because kunenge office kari pasi kakari paside. Because I don't, andite pana muno muoffice. Ndoda kuti ndiende pa crowd, she will be a testimony and you will see talking, standing up. That will be my testimony. Akataura guys ake this is a testimony andoda kunoita mukatu. Tikati sharp, ona. Vatapinda mukatu akagonamata akagopusha mama zvakashaya basa. Saka anomozoya next time tikaenda kunzi kuyuko kuna 4th kuna 7th uko. Akachiko pane tent akatona tadzoka. Oza kuti akati ndakati vatenda front kwekwe akati vaziva kuti kesi sikanzi vane problem yezviye ndikati memory loss. Sikanzi right, in God we don't have memory loss. Tinozvipfuudza izvo tikati shapuka makazara kuti tikati nhasi tinoyambuka. Achibva anamata zvashaya basa. Zvikanzi vatisiya bva kumboita vamwe. Zvikanzi rimwe mukadzi zvikanzi endai kuhealing queue uko kwamira vanhu kubheki uko ndokwamunobatsirwa. Ndobva ndaenda ikoko ndikanomira akatiwana taako futi kubheki kwekwe akaticharika kuti apa apafekeka. Haisi kufekeka. This is a genuine case. Yekuti haisi kugona kuti ndite mafake. And izvozvo as I'm talking to you, I've got the wife here. How is she now? Yeah, suffering, my friend. Suffering. So, but you understand where I'm coming from when I'm exposing these prophets. It's not that I hate them or whatever. Vanenge vatori nevanhu vavo. Uri kuona vamwe vanotoona zveshuwa kutoona kuti uyu zita rake anonzi ningi vachishandisa mushonga zvisiri kuti zvekuti kuona. Imimi makazvitarisa mukoma handisi kuti kuita sei. Totora Passion Java tomisa apa. Totora, let's say for example, mukoma wacho Apostle B Java tovaisa apa. Mukanzi endai kune munhu wamunoda kuti mupinde chechi yake munoenda kupi. Vasina kumbotaura mashoko vakangomira chete. Handiende kuclown anozovanza. Muri kuzoona manje. Apostle B Java hatisi kuti vari perfect kana kuti chi, but appearance achimira apa unotongoona kuti munhu uyu anenge akazvininipisa akazvirereka rega ndiende uko. Uyo wemarasta uyo ndoshaya kuti ndimufundisi chii ko bhaibheri parinoti musafananidzwe nenyika. Toisa Thomas Mapfuma apa, toisa Passion Java apa, mukoma nemunin'ina. Saka muri kuona where I'm coming from. It's not kuti ndovavenga vakomana but vakomana vari kubira vanhu mari ende zvinorwadza, like the story you just shared kuti munenge muri desperate. And I've got people vakaenda kwaFred not even once, more than 5 times vachienda vachitonogara pandoonekwa achifunga kuti munhu waMwari achata sei achationawo, but anongoti imi mama vari kumashure uyai imi apa chi problem. Papo nepaiyo ndakaenda agara ndazvisora kubvira kudhara. It's kwaFred anga ari $50 per 1:1. I don't know now. Then kwa uyu Miracle Paul it's 500. Fucking shit.
500 US dollars for one on one. One on one, ndakatofona zvikanzi uya naye tiite one on one but $500 kwafred ndikanzi 50. 500 is not a joke. Saka muri kuzviona ndichaziva the other one arikuita the other one ndiani kwari kuita 108. Oh yeah, Fred apa 180 manje. Okay, yeah 180 manje. Passion Java ndakafona nchida kuenda namadhamu. Passion Java imbochaja 1000 US per a call ye 10 minutes. Uchimufonera uchara naye pafoni. But unenge wakaona mavideos ari staged manje womva wabelieve kuti uyu ndiye munhu waMwari uyu. Hey, asimba riri kufamba. But it's all fake. And some of us who are so desperate, fangeni kwa mpana uyu. Ndakatoona kuti beta ningozorora handichazitsvaga manje. Ndangomira nemahospital iwayo. Mwari anoita kuda kwake kana zvobenda. Aiwa, Mwari anoita kuda kwake mukoma. But vanhu havateerere manje. Vanhu vanofunga takavavenga wakomana. Toriseka vari kutsvaga mari, toziziva, tozinzwisisa. But imimi toti ndaiona video clip raZigo Musuno uyo ari kuredhiyo achitaura kuti maprofita vanoziva kunowanikwa mapofu, kunowanikwa zvirema, kunowanikwa varwere. Yeah. I've often said it as well. But I've often said it. Kutendai kuhospital havaende koko. I don't know why. I really don't know why. Because ndine mufana muzukuru wangu ari kwaPastor Chris. They believe deeply. But ndakatenda ipapa parinyatwa patoni. They don't want to go there. Vanoramba vadi. Ndezvefeki izvazvo vanenge vachinyepera. Because pamagaya anganditi 300 ndashupika shamari. Maybe link yauchanipa ingangoenda breakthrough. Ndashupika kwamagaya takanzi 300. Problem yakaita kwamagaya takati isusu tiri kugara muHatfield. Hotel yenyu iri kugara iri muHatfield. Tochiuya kuchurch direct from home. Svikanzi no, we don't want that. You have to pay the 300 and stay with us. So ndandangorunga. Because ukapa 300 unonogara kuhotela kwake yemuHatfield yeKwaterfalls. Then from them nomupota muchitakurwa nemotikari yake nechibhasi chavo moenda kwaZindoga kwekwe. Saka inini my argument yanga ichita, why do I need to pay 300 when I've got a house in Hatfield? I just come direct to the church. Maona akaramba. Both akataona kuti akushandira mahara. I have to pay. Ona saka kati amas we have to pay. Matsotsa wakomana imbavha inda yaura imbavha wakomana vanhu mari vanhu vari kutambudzika futi wovabira futi mari kutambudzika. Some of us who are so desperate, they take advantage of us. They really know that this guy is in trouble. They take advantage of us. Because if you think you could 500 yekwa Miracle Paul omana 500 ndigara muZimbabwe tight. Inobva kupi? Pay yavanhu 3 kayo kana 4. Imagine. But on the other hand, kwambuya Dorcas ndakaenda ndashupika. Mwari ngambondinzwirawo tsitsi one way or another. Kwambuya Dorcas pandakaenda namadhamu ndakabhadhariswa 1000. Yo. 1000 pakaipa. All right, thank you so much for phoning Mega. Tumira ring please. Ndatumira zvese nenhamba ndatumira. Mira nitaure naevangelist wacho ndo notaura. Yeah. All right, thanks. Okay, bye basi.